Right, this time around zvinhu hazvina kumira zvakanaka. It seems like President Emmerson Mnangagwa vanenge vabvuma defeat kubva kuna Comrade Bombshell Geza nemamwe macomrades vese vari kudedzera kuti let's end the 2030 business. Nyika yese pari zvinhu yakamirira signal kubva kuna vaComrade Bombshell Blessed Geza kuti vauye vachitaura kuti what's the way forward. Apa tiri ipapo vakawandawo vamwe vanoshanda nebato reZANU-PF vari busy wekudedzera kuti 2030 tinenge tichipinda tichaenda chinoamenda constitution. Ana Jennifer Muswere vachingotaurawo zvavanenge vachingotaurawo zvakasiyana siyana zvinotaurwa hazviperi. But nhasi panapa pane meeting yaitwa meeting inova meeting yekuti iri kucontradicta pachavo vanhu vacho vari kutanga vasiri kunzwisisana, and it seems like these people vamwe vese vari muZANU-PF vatanga vari kuda kutanga vakuda kuforsa munhu kuti iwo ramba uchipo ramba uchitonga kusvika 2030. ndo patinobva tadzokera kustatement rekwana VP Chiwengarira rekunzi zvigananda izvozvo ndo zvataiti zvamuri kuti mbinga ndo zvataiti zvigananda kuhondo. It seems like vanenge vane ma-interests to protect mubvunzo wawe kuti vanhu ava vari kumbonyatsofirei, ndo pane mubvunzo wangu, because today ndikusangana uyu this guy ndeatanga nyaya yacho. I can't play the video, that's why ndiri kuchoose hangu kuuya nemaposts anoconfirma zvinhu zvandiri kutaura kuti zvioneka kuti zviri chokwadi. Today once again President Edi Mnangagwa has said he won't stay in office beyond 2028. He said in front of journalists and editors at State House that should essentially put the 2030s stuff to an end. That's Kudzai Mutisi and the Mira Mashingo as well. Iri kutotaura kuti President Emmerson Mnangagwa, who has just arrived from AU, he has met editors from across media houses today and emphasized that he is not going to remain in office beyond 2028. Now zvakuitika these guys vese vari kutaura kuti zvoni toda kuramba tino 2030 what. It seems like vakutijairira something must be done nevanhu ivavo, because zvacho zvazve nonsense. It seems like these guys vese ava havana chavari kukwanisa kuita kuti nyika ende kumberi, so chinja vari kukwanisa kungoita kuita noise. 2030 takazodai 2030 takazodai. So it's time to work. Handiti vari momo office macho, it's time to develop the country, not time to amend the constitution. Zvese nonsense zvinenge zvichitaurwa because hapana chati chaitwa so far kubva pakaitwa election. Hapana, there is nothing to show chekuti munganongedzera kuti alright kubva paitwa election ra 2023 tazoita chakati. We are in 2025 right now and gore racho rakutofamba rakutoteremuka rakananga kwarakananga tisina chinhu wani kana wani chinobatika. Ndo nyaya iri kunyanya kunetsa panapa iri kuitika. Saka amenoregedza timboona kuti vari kuita sei, because these detectors futi tine history navo vanhu ivavo vanoita kunge vari kunge vachiverenga bhuku 1. Ukatarisa madetectors edzimwe nyika zvavanoita vanenge vachidedzera kuti inini handisiri ndiri kuda ini, vanhu ndo vari kuti ndirambe ndiripo mazvionaka, saka ndakungokontinya zvangu. And chigame ichocho tinochiziva and formula yacho iyoyo tinoiziva maitiro yazvinoitwa. And inini chandakaongorora kuZimbabwe chekada kuti irambe kutanga kutaurwa nyaya yacho izvezvo kuti amenda constitution time ichiripo is because vanoziva kuti vakagara vazviita nguva ichiripo kune mamwe maMPs chero vanenge vari muZANU-PF vanogona kusada zvinhu izvozvo kusaningirina, vanogara vadzingwa mabasa, vanogara varikolewa kugara vabviswa ponyasoiswa vavo vanenge vachiti mapuppets chaiwo ekuti vanenge vachingoti vakanzi jump havatombobvunza kuti how high, vanotozobvunza kuti how high vatombojamba votozobvunza ndiwo ere majambiro andaita. Ndo type vanhu vanenge vachidiwa ma-empty vessels vekuti vanenge vachiitira nyika noise. Saka ndo patiri iko zvinezvi muri yeZimbabwe. Ameno nyaya iyi munoionawo sei? Ndakuda kutosiya kwamuri iko zvinezvi mundiudzewo mafungiro nemaonero enyu. Timu rema-audios namba ndaisa pascreen vanoda kutaura anything or kucomment about anything that is happening in our country. Namba idzodzi ndo basa radzo, unokwanisa kucomment ipapo uchindiudzawo kuti unoionawo sei nyaya iyi kana kuti mafungiro ako about anything choruda kuti chinzwikwe nemhuri yeZimbabwe ipapo. Ndo zvatinotaura nguva nenguva kuti pasi neZANU-PF ezvino munhu unokuvara accident unondosungirirwa cardbox nekushayiwa plaster muchipatara, vanhu vachipuwa dzimotikari. Iye zvino makuona kuti upenyu hwaoma. Purezidendi wenyu achiona vanhu vakasungirwa macardbox unoti kudikwe vanhu veZANU-PF. Muchasunura rini chaizvo? Ambulance pachipatara hapana, vanhu vanopuwa dzimotikari. Clinic inoshayiwa ambulance, inoshayiwa mushonga, panado, discipline inoshayikwa. Asi unoona munhu achiti 2030 tichingosapota Mnangagwa.
ndo paunonyatsoona kuti mazimbabweni pane patine dambudziko. Kudzidza makadzidza chaizvo, pati njere dzenyu dzinongova njere dzokupenga, nokuti unopedzisira uchitedzaona kuti njere dzacho dzoshanda papi. Iyezvo ndo kwamafunga kuti maovheti anoda kuvakirwa musha nenyaya yageza, kuti ataura muntaraunda kuti pano wotonzi wakashata nekuti wataura chokwadi. Majairi akati munhu akangotaura pisai muromo, muurayei, kandai muasidi, kidnepai munhu. Tosvika kupi tichikidnepiwa muzimbabwe, vanhu vachirobwa, zvipatara zvakafa, iwe musoro bhangu uripo nevana vako, mota inodhiraivha mwana wako, inogadzirisa zvinhu zvomumatheatre zvingani, michini chaichaiyo yemumatheatre chaichaiyo haina Zimbabwe. Asi nobva unoona munhu akangoti zisikavha iro riya ntindindi muhurozi, gavi iro ranenge akangesa muhurozi, nyoka iro riri, zvisina kana nemusoro wese. Basa ndiri kungokangazhana chete, aiwa hatogadzirirai shamhi nemunyu, kana mazodai todai, hazvina nematuro. Kana watadza 2030 yeiko muchida ngowedzera kuramba muchiba? Hamuguti Zimbabwe ngwa makomba. Papi pasina kucherwa, marinda munochera, zvose munongobvisa. Tosvika kupi? Vana vakaperera muna Limpopo, vachikukurwa nemvura, mwaidyiwa nemakarwa, vamwe vachipondwa kuno kumhiri, vamwe vachipiswa vachivurawa, xenophobia, marukangani, vanhu vachivurawa. Uripo wangodai musoro wakangoti tsinga tare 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 semuswe wemwombe, pasina kana chinobuda. Ndipo ndiwa rimwe riri kwai ndiri Murakashi. Murakashi wei, chitaura izvo kuti kuchipatara kuna mishonga yemumarakashi, vanhu vari kusungirwa makadhibhokisi avo, mabhandeji, kuti vanhu vaite plasta. Munonyadzisa, munonzwisa urombo vanhu veZANU-PF. Tsitsi chaidzo. Gai bhaibheri rakati nzwirai urombo vanhu vanoti vanoziva vasingazive. Hamuna chamunoziva imi. Makafa muri vapenyu. Ende njere dzenyu hadzishandi. Vana Mutsvangwa, chitaura izvo, ana Chirumanzu, ana Joy Jaramba. Makadhakwa brain dzenyu mani. Zvaizvezvika pakutongodiwa chinonzi chido or die, because kwaenda nyika hakusisina kumira mushe. Ukaona nyika, waona ana OK vazovhara masupermarkets, vaakuvhara, patoshata. Pamira nyika pasiri right. Varume zvedu zvokutanzi munenge muchitya kuti hanzi tichazopfurwa kudini dini, ndo nyaya yatongovepo, because boys iri yari zvimadhara zvazvo mukasatoda kutoita hondo nazvo, hapana, tongoramba tichingochema, tichingosenda mavoice notes aya, tichingochema kutaura uku. We need to talk and do action. Hatichafanirwa kuchikidzirwa, because hazvibatsirei chinhu kuti tongoramba tichingochema tisina ma-solutions. We need to get a solution, then we move. Mazidhara tione kuti tamabvisa sei, because we can't have a Zimbabwe nyika ine upfumi hwese but ichitambura kunge tiri nherera, tange tisina zvatinazvo. And there's a lot of Zimbabweans vakabuda muZimbabwe, vanhu vari kutiza nyika yavo, tichienda kunyika dzati kuzonotambudzwa futi. Masimba akazara unana South Africa kwavasingadiwe. Hatidiwe ndekupi kwatiene zvitakutozikanwa, we are everywhere. It's not good. Mana ngatiitei zvinoita, tipushe, tibvise mazidhara. Hatingashungurudzwe navanhu vashoma shoma wakadai. Kana we need to stand, tibvise vanhu ava, tigadzirise nyika yedu, because hazvisi kubatsira zvavari kutiitira. Tosvikepi nai? Enezi kuZimbabwe uchirwara cha ukatoenda kuhospital wotoziva kuti zvavharanwa, wakutonofira iko. Hakuna kana chiriko chingatokubatsira. Ukarwara ukaenda kuhospital kuZimbabwe, wotoziva kuti rufu, wakutonofa, zvavharana. Aiwa, ngatimirei varume, aiwa.
zvekuswera tichisesa zvinezvi zvikufanira kupera nhasi, because ivo havasi kutya kuita zvavari kuita izvi. They are doing it because vanenge vachiita hamunawo zvamunotiitawo, saka isusu manje takutovewo futi nethat same mentality yavanayo iyoyo yekuti tisida kutokubvisai ende hamunawo zvamungambotiitawo futi. Yes, saka ndoyavanotoda kutopinda kuona iyoyo. Varume, ngatimirei apo tibvisei mbavha idzi, otherwise tingagare tichingochema. Tongoramba tichingochema tichichemedzwa navanhu ivava vasina kana nemusoro wese vakana.